naye naiye acharayira nesu. Yes. Amen. Amen. Saka kana chinzi Jesu anogogodza pamukova. Mukova wemba here? Imba ipi? Yomukati. Imba yomukati ndeipi? Mumwoyo. Amen. Saka aiti nyengeterai mumwoyo. Hallelujah. Amen. Saka haisi nyaya yedzimba dzatakavaka kunana Porodhiodhi ai. Mwari ngavatibatirire. Amen. Right, tine mashoko mashoma atoda kuti timbotitaurei hedu chinguva chidiki sekutenderwa kwatingaitwe naShe. Mashoko iwayaya anogona kusaita zvakanaka kune vamwe vazhinji, asi handisi kuataurira kuti ndikuudzei kuti itai izvozvo. Ndoda ngokutaurirai kuti kana muri wekusvinura mosvinura. Amen. Amen. Nokushoko rikutoti svinurai murinde. Yes. Nokuti muvengi wedu dhiabhurosi ari kufamba seshumba inorira. Yes. Achitsvaka waangaparadza. Saka dango kusvinudza, kurinda, kuva alert. Amen. Amen. Kugara uri prepared, uri ready. Yes. Saka anoti svinurai murinde. Wake up and be alert. Be prepared. Amen. Amen. Saka pandoda kuti ungosvinura uwe alert kuti uzokwanisa kuzoresponda in an appropriate way kusituation yatakatarisana nayo iri panyika pana. Nokuti paakuda response. Zvinhu zvandaona nekunzwa zvawanda zvaakuda response yevanhu vanotenda. But kana waakuresponda unofana kunge uchiziva kuti response yandaa kuita iyi ichandiponesa here. Nokuti yasvika nguva yekuti tichiratidzwa isusu vanotenda kuti upenyu hwepanyika inei hunopfuura. Amen. Amen. Hallelujah. Zvakuda vanhu vandizvi vanotenda. Saka ndine mashoko andoda kuti amboverengwa zvishoma. Mwari vatibatsire. Ndikuda kuti kana taverenga mashoko aya todzoka paground totarisa situation yatiinayo right now tichifananidza neshoko raMwari kuti zvichida zvingatibatsire kuti tizive kuti tiri munguva ipi. Amen. Amen. Nokuti tikasaziva varume, Hosea akaprofita akatoenda, asi chiprofita chaakaprofita chakasara tinacho kusvikana nhasi. Yes. Chokuti vanhu vangu vaparadzwa nekushayiwa zivo. Yes. My people are destroyed for lack of knowledge. Saka paroda knowledge. Saka ndoda ngokuhighlightira kudai kuti iwe wega kana uri unotenda kudai wozono contemplate wawega uchinasa kuti zvinhu izvi zvinoti kudii. Where are we? Where are we going? What are we doing? Amen. Amen. All right. Ndinoda mashoko ari pana zvakazarwa chapter 13 kubvira pavhesi ya 4 kana kuti kubvira pavhesi ya 3. Revelation chapter 13 verse number 3. Zvakazarwa chapter 13 verse number 3. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa. John akaona chikara chakakwira chipamugungwa changa chine misoro minomwe nenyanga dzine 10. Yes. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu. Kureva kuti kukuvara uku kwaifanira kuuraya chikara ichi. That injury was supposed to kill this beast, but
asi vanga raifanira kuuraya asi vanga raifanira kuuraya this beast rakanga rapora rakazohila. nyika yose ikashamiswa Pakuhila kwakaita vanga iri nyika yose yakabva yashamiswa ikatevera chikara. ndobva yatevera chikara nyika yose. Yes. Amen. Amen. Nyika yose yakashamiswa ikatevera chikara. Vakanamata shato, Vakanamata shato nokuti yakapa chikara masimba. inzwa zviri kuitika vana. Vanhu pavari kutevera chikara. Amen. Amen. Indirectly vari kunamata shato. Yes. Why vari kunamata shato ivo vachitevera chikara? Nokuti simba riri kushanda nechikara rachiporesa paronda. Yeah. Isimba rachakapuwa neshato. Saka shoko raMwari rakatiudza pana chapter 12 ipapapo kuti shato ndiyo nyoka huru yekare. Yes. Inonzi Diablos naSatani. Saka iyo Satani iyeyuyu ndiye akapa simba kuchikara. Ndiye akaporesa chikara paronda raifanirwa kuchiuraya. Vanhu vakaona chikara chapora paronda vakashamiswa vakatevera chikara. Pakutevera chikara shoko rati vakanamata shato. Yes. Nokuti shato yakapa simba rayo kuchikara Yes. nechigaro chayo cheushe. Yes. Saka simba raakushanda nechikara isimba reshato, isimba raSatani. Satani ndiye aporesa ronda rechikara. Saka vanhu vakatevera chikara vari kunamata shato yakapa simba kuchikara. Hey. Hey. Indirectly. Indirect. Rekaendi kutaurei. Satani zvinhu zvese zvaanoita anoteedzera zvinoitwa naMwari zvese kudai. Zviri kuitwa naSatani izvozvi. Amen. Amen. Ndo zvakaitwa naMwari kuti Mwari vachida kunamatwa ivo vakapa simba ravo kumwanakomana. Saka vanhu vakanamata mwanakomana vanamata Mwari. Yes. Ndosaka achiti hakuna anouya kuna Baba asina kwandiri. Simba rose ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Yeah. Izwa zvekutaura mwanakomana. Saka shato yakapawo simba kuchikara. Mwari apa simba kumwanakomana. Saka vanhu vakatenda mwanakomana vatenda Mwari. Vanhu vakatenda chikara vatenda shato. Hey. Yeah. Saka musatambe naSatani. Yes. Muapostora Pauro achitodudzira chikara ichi akatozoburitsa pachena akuti chikara ichi ndiAntikristu. Antikristu ndiye akatonziwo mwanakomana wokurashika. Saka tine vanakomana vaviri. Tine mwanakomana waMwari anoti vanhu vakamutenga vatenda Mwari, vanhu vakamunamata vanamata Mwari. Toita mwanakomana wokurashika anoti vanhu vakamutenda vatenda nyoka, vanhu vakamunamata vanamata nyoka. Saka tine Son of God and Son of Perdition. They are both sons. Hey. Hallelujah. Amen. Yes. Vakanamata chikara vachiti. Vakanamata chikara vachiti. Ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko akafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Ndianiko anogona kurwa nacho? Ipapo chakapiwa muromo. Ndopa chikara chapiwa muromo. Unotaura mashoko makuru. Unotaura mashoko makuru nezvekumhura Mwari. Chikapiwa simba kuti chizviite. Ndopa chapiwa simba kuti chitaure mashoko ekumhura Mwari. Mwedzi ina makumi mana nemiviri. 42 months. Yes. Chichimhura Mwari. Simba racho chakaripiwa. Chakapiwa nani? Neshato. Hallelujah. Amen. Amen.
vanhu vakanamata chikarai vachiti ndimwari, vashamiswa nekupora kwachakanga chaita paronda rachakanga chakuvadzwa, raifanirwa kuchiuraya but hachina kuzofa. Saka kusafa kwachakaita chakaraidza simba rekuporesa rakanga riri pamusoro pacho. Haleluya. Saka uri kuzoona kuti Mwari vanoporesa, Satani anoporesa. Amen. Amen. But the difference chete inongoripo ndeyekuti Mwari akaporesa anobva aponesa munhu iye kuti azorarama nekusingaperi. Satani akaporesa zvinongoperera pakupora kwepanyama, mweya unoenda kunoparara. Yes. Asi anoporesa zvokuti ndogona kutienda kumuprofita waSatani akanondamatira mwana wako akapora, anga ane 15 years achirwara aine cancer, anogona kuporeswa nomuprofita waSatani. Ukatoti ndimwari wakanganwa kuti Satani anoporesa futi. Amen. Amen. But Satani anogumira healing of the flesh, haazoenda salvation of the soul. Mwari anoita healing obva aita save the soul of that person kuti azogara nhaka yeupenyu usingaperi. Ndo difference pakati paSatani naMwari panyaya dzekuporesa. Asi vese vanodi vanoporesa zvokutoti izvozvi izvi pamwe wakatoporeswa naSatani ndo zvakatoita kuti usimbe kusangano rake renhema riya, uchitenda munhu waMwari iye waunoti munhu waMwari uya ari wenhema ake, zvokuti katokudza kuti ndewenhema panapa unobatikana nekuti akakuporesa. Haleluya. Amen. Yes. Number 6. Chikashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari. Sezvo chakanga chapuhwa simba nemuromo wekuti chitaure mashoko okumhura, chakamba chashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari nokumhura zita rake. Ndosaka Jesu akataura mashoko asinganzwisike achiti, uyo unomhura mwanakomana angaregerwa wake, asi anomhura mweya haaregerwi muupenyu huno, kunyange nemuupenyu hunouya. Yes. Mweya ndiani? NdiMwari. Saka ndiani anomhura Mwari? Chikara ndiani? NdiSatani. Saka Satani haaregererwe muupenyu huno, kunyange nemuupenyu hunouya, nokuti anomhura mweya. Amen. Amen. Saka Satani kana apinda muvanhu aisa mweya wake muvanhu, vanhu vagamuchira mweya wake vaakumunamata, navo vanomhura Mwari. Chinomhura Mwari chii? Mweya uri mavari. Saka unonzwa shoko raMwari pane chapter 13 yamabasa verse ya 45 richiti vaJudha vakati vachiona vanhu vazhinji vauya kusinagogi musi weSabata rakatevera, vakazara negodo vakaramba zvakataurwa naPauro vachimhura Mwari. Yes. Vanga vaine mweya uyo wekumhura Mwari. Haleluya. Amen. Yes. Netebhenekari yake chinomhura Mwari, chinomhura Mwari netebhenekari yaMwari na iye Mwari wacho anogara kudenga. Yes. Tebhenekari yaMwari chii? Amen. Amen. Chii chinonzi tabhenekari? Ashi, hamuna kuunderstanda Feast of Tabernacles here? Mutambo wematumba hamuna kunzwisisa? Unoreveko mutambo wematumba? Kana kuti wairevei pawaitwa nevaIsraeri? Mutambo wematumba wairevei? Chii chinonzi dumba kana kuti tabernacle? Hey. Haleluya. Peter anotaura achiti, ndiri kukunyorerai nwadhi yechipiri kuti ndikuyeuchidzei ndichiri mutebhenekari ine, nokuti ndinoziva kuti kubviswa kwetebhenekari yangu kwapadyo, nokuti Ishe akandirayira saizvozvo. Saka chiri kunzi tabhenekari naMwari chii? Muviri, body, ndo inonzi tabernacle. Saka Feast of Tabernacles yaitwa kwaIsraeri yaya chaiva chiprofita, chaireva kuti tiri panyika panapa tinogara mumatabernacles aya temporarily. Amen.
Amen. Kana nguva yakwana tozobuda mumatebhani kare aya tonopinda mudzimba dzedu chaidzi. Ndosaka vaenda kunoita 7 days vari kumatumba vozodzokera kudzimba dzavo. Tinoita 7 days. 7 days nongoreva completeness, kukwana kwenguva yaMwari. Saka kukwana kwenguva yaMwari yekurarama panyika ndo 7 days. Saka tinenge tiri mumatumba aya tobuda tozonopinda mudzimba dzedu chaidzi dzisina kuvakwa nemaoko dziri kudenga. Ndozvareva mutambo wematumba. Yes. Saka tabhenekari yaMwari muviri waMwari. Muviri waMwari chii? Ichechi ndo inomhurwa nechikara. Hallelujah. Amen. Yes. Number 7. Number 7. Chikapiwa masimba avo kuti chirwe navatsvene. Chakapiwa masimba kuti chirwe nevatsvene nokuvakunda. Chikapiwa masimba avo pamusoro pamarudzi ose. Chikara ichi chakapiwa masimba ekurwa nevatsvene nokuvakunda. Ndosaka wakaona kuti vadzidzi vaJesu vese vakaurawa. Chikara chairwa nawo. Amen. Amen. But chakavakunda panyama achina kuvakunda pamweya. Nokuti pamweya vanorarama nekusingaperi. Yes. Panyama vakaurayiwa. Ndo zvakaita Ishe wedu Jesu akaurayiwa panyama asi akararamiswa mweya. Amen. Amen. Saka chakapiwa simba kuti chirwe nevatsvene nokuvakunda chikatovauraya. Yes. Nanhasi chinogona kutotanga kuuraya futi vatsvene chikatovauraya futi. Amen. Amen. Simba rachakaripiwa ndo simba rakapiwa Satani. Inzwa zvakanaka iwe. Ndo simba rakapiwa Satani paakaita hurukuro naMwari about Job. Akanzi unobata zvimwe zvese vana nepfuma nemuviri wake. Yes. But usabata mweya wake. Okay. Hey. Hallelujah. Amen. Zveshuwa Jobho akaparadzirwa pfuma yose nevana vese. Nyama yake ikaita maperembudzi. Satani anga akapuwa shoko rokuti usabata mweya wake. Saka Satani anogona kuparadza nyama asi mweya haukwanisi. Ndosaka Jesu akati musatya uyo anouraya nyama. Ndiani anouraya nyama? Ndi Satani. Asi ityai uyo anouraya nyama nemweya zvese mugehena. Ndiani? Ndi Mwari. Saka isusu tichitaura kuti kana kuri kufa kwenyama iyi hatitye. Nokutoziva kuti anouraya anongouraya nyama chete, mweya haugoni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka chakapiwa simba kuti chirwe nevatsvene panyama nekuvakunda. Ndosaka Jesu achitaura nevadzidzi vake akanga avaudza achiti imimi hamunganwire pamukombe wandinonwira inini. Amen. Amen. But akati muchazonwira henyu pamukombe uyo gare gare, but not now. Yes. Saka mukombe waainwa waupi waiti vadzidzi hamunganwire pamukombe wandonwira. Amen. Amen. Ndo mukombe uya waari kuti vaJudha vauya naJudhasi Iskarioti kuzobata Jesu kuti vaende kunomuuraya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndokubva Peter avhomora munondo muhara ndobva atema nzeve mumwe muranda ndobva aidonhera pasi. Jesu akatora nzeve akaidzosera pakati. Yeah. Akati Peter dzorora munondo wako muhara. Yes. Mukombe wandakapiwa nababa handifanirwe kuunwa here? Mukombe. Yeah. Saka ukanzwa Jesu aitaura zvemukombe musazotenge tukapu. Hallelujah. Amen. Mukanzwa Jesu ataura zvemukombe musatore kakapu. Ndo pane challenge ipapo. Yeah. Hallelujah. Amen. Saka mukombe waifanirwa kunwa ndeupi wanga uda kuti azwa naPeter? Aifanira kuenda kunofira vanhu pamuchinjikwa, ndiwo mukombe uyu. Ndosaka akataura pane mateupa kuti mukombe uyu isungano itsva muropa rangu, ari kuti rufu rwangu. Saka mukombe unoreva rufu rwaJesu. Yes. Saka paya paitotora mukombe aitoprofita zverufu rwake kuti nguva yakwana ndakwenu. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Saka dambudziko rakazoita manje kwatiri isusu ndekusaka sata kutenga tukapu manje toisa wine toti mukombe washe. Mukombe washe rufu rwake.
Haleluya. Amen. Saka paya pakanyengetera mugetsemani paya achiti baba kana zvichibvira mukombe ungaudii Haupfuure. asi kurege kuva kuda kwangu asi kuve kuda kwani Kwenyu. aiti kudii Jesu anga akusvika kufa here pa Kwete. Haleluya. Amen. Anga asingatye kufa aiti nguva ngaichikwaniswa zvichiitika Yes. asi kukwana kwenguva ngakurege kuva kuda kwangu asi ngakuve kuda kwenyu makandituma kuti ndiite izvozvo. Saka aiti let it be done according to your time, not my own time. But ndakuti dai zvachiitika azvo ndaponesa vanhu vangu. Hey. Haleluya. Amen. Pura mberi mchana. Chikapiwa simba pamusoro pamarudzi ose na vanhu Chakapiwa vose simba pamusoro pemarudzi ose ari panyika navanhu vose. nendimi dzose. Saka ndo mashoko aitaurwa naJohn pane chapter 5 verse 19 ya 1 John. But we know that we are the children of God. Yes. And we also know that the whole world is under the control of the evil one. Chakapiwa simba pamusoro penyika dzose namarudzi ose. Chinokondora nyika dzese dzine. Vanhu vose vari panyika pano vasina kutenda kuna Jesu, they are under the control of the devil. Hallelujah. Amen. Wega asina kutenda shoko rati kutaura ari under the control of the devil, the whole world. Saka cheka chine word rekuti world is under the control of the devil. Hallelujah. Amen. Saka chine world bank is under the control of the devil. Chine world council of churches is under the control of the devil. Yeah. Chine world health organization is under the control of the devil. Kuratidza kuti chiri under the control of the devil. Pakaitika dambudziko iri Mwari vakanga vati kana chirwere chauya vanhu ngavanyengetere. World Health yakati vanhu ngavambomira kunamata vharai machechi. Ndiani anovharisa chechi? Hey. Haleluya. Amen. Ndati mashoko aya ndiri kuataurira kuti usarewe nechitsvambe chekuti unyasofunga kuti zviitika zvichi. Where are we? Tiri kuenda kupi? Ndo zvandikuerengera mashoko aya. Amen. Amen. Yes. Vose vanogara panyika Vose vanogara panyika vachanamata chikara ivo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku yeGwayana. Bati rabuda pachena manje. Yes. Kuti vanonamata chikara ndevapi? Vasina kunyorwa zita ravo mubhuku reGwayana. Rakabayiwa kubva pakusikwa Gwayana iri rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Saka zvakazoitika kuJerusarema zviya zvezvi yanga yamanifestation kwakuratidzwa kwezvakaitika nyika isati yasikwa. Saka Gwayana rakabayiwa nyika isati yasikwa. Saka vakanyorwa mazita mubhuku reGwayana ndo chete vakauya kuzoponeswa neGwayana. Ndo vasinganamate chikara yavo. Saka Jesu anoti atuma vadzidzi kunoparidza nekuporesa. Yeah. Vadzoka vanoti mweya yechina yanga ichidedera pamberi pedu ichibuda ichichema zvikanzi mutafadzwa naizvozvo izvo. Yes. Asi kuti farai kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Saka mazita evakomana vanga akanyorwa kare nyika isati yavambwa. Saka ani nani anotenda vhangeri yandikuparidzai anotenda nokuti zita rake rakanyorwa mubhuku. Saka hutende kuti unyorwe ba, unotenda nokuti wakanyorwa. Amen. Ah. Yeah. Haleluya. Amen. Saka vhangeri kungotsvaga vane mazita ari mubhuku yeupenjeti. Ikaparidzwa ndiye anorinzwa otenda. Ikaparidzwa ndiye anorinzwa otenda. Saka iye yekuti nyorai zita rangu mubhuku yeupenyu iye nhasi haisi yaMwari iyo. Mwari akanyora vanhu kare vasati vauya panyika pana. Saka vakatosara vouya atovaziva kare. Ndosaka Jesu achingoti makwai angu ndinadi. Ndinovaziva. Makaziva nhasi here pamauya ayewa. Ndakaziva denga nenyika zvasikwa. Yes. Haleluya. Amen. Saka vasina kunyorwa mazita mubhuku yeGwayana ndo vanonamata chikara. Saka Jesu akati vazhinji vavo vanopinda nzira yakapamhama asi vanoenda kunoparadza. Vanopinda nzira nhete ndo vanoenda kuupenyu asi vashoma. Saka vanonamata chikara vakadi. Ndo saka Bhaibheri rati vose vanogara panyika vasina kunyorwa mazita mubhuku yeGwayana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka nyaya yekutenda kuna Mwari haibve kuna anodaba. Nokuti toti wanda kusimudza wanda kugamuchira Jesu mudzamaoko vanoda aiwa. Inobva pakuti wakasanangurwa here. Yes. Haleluya. Amen. Yes. Number 9. Number 9. Une nzeve ngaanzwe. Apa pakuti wa munhu ane nzeve manja.
Hey, ane nzeve ngaanzwe. Yes. Zipi apa mungazi ane nzeve. Ndosaka Jesu achitaura nevadzidzi vake. Anoti meso enyu akaropafadzwa. Yeah. Nokuti anoona. Nenzeve dzenyu nokuti dzinonzwa. Nokuti zviro kwazvo ndoti kwamuri varume vakanga vakarurama navaprofita vaida kuona zvinhu zvamuri kuona izvo asi havana kuzviona, uye vaida kunzwa zvinhu zvamuri kunzwa izvo asi havana kuzvinzwa. Inzeve dzipi dziri kunzi ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya wokereke? Pauro achitaura pana vaRoma chapter 6 verse ya 17. Hey, Verse 17. Asi Mwari ngaavongwe nokuti imi maiva varanda nokuti vezvivi makanga muri varanda vezvivi kare mukazoteerera nemwoyo rudzi urwu rwedzidziso yamakaiswa kwairi. ane nzeve ngadi Anzi. kuri kureva idzere. Hallelujah. Amen. Saka tine two types of people. Pese panoparidzwa vhangeri sezvazvikuita izvi pane vanhu two. Kuna anonzwa nenzeve idzi, kune anonzwa nenzeve. Saka anonzwa nedzidzi manje kwaari entertainment haatendi, asi anonzwa neiyi irinomubaya pamwoyo ndiye anozobvunza kuti toita sei. Saka vakati vanzwa izvozvo chapter 2 vakabayiwa pamwoyo nokuti vakateerera nemwoyo. Yes. Venzeve vakatoenda vasina kumubhatidza. Hallelujah. Amen. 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 Ane nzeve ngadi Ngaanzwe. yapakuda ane nzeva. Yes. Kuna kuti muchidimbu pari kunzi ane mwoyo unotenda ngaatende. Ndonzeve. Isaya anoti mwoyo yevanhu ava yaamikukutwa, saka vanokondirumbidza nemiromo chete. Amen. Kuna kuti havanzwe. Pauro otiwo munhu anotenda nemwoyo ndokururamiswa, Yes. opupura nemuromo ndokuponeswa. Hallelujah. Amen. Saka kuteerera nemwoyo ndokutenda nemwoyo ndoinonzi obedience. Kusatenda ndokusateerera ndoinonzi disobedience. Saka Pauro ati you obeyed from the heart this type of doctrine. Amen. Amen. To which you were delivered. Saka unotoita kuiswa kudoctrine hauende wega. Yes. Pana anotokutorawo kuendesa iko kana waiteerera nei Nemwoyo. saka ndo dziri kunzi ane nzeve ngaanzwe naJohn. Yes. Yes. Kana munhu achitapa, Kana munhu achitapa uchatapwa. achatapwawo, Kana munhu achiuraya kana nomunondo, munhu achiuraya nemunondo unofanira kuurawa iye anofanira kuurawawo nemunondo. ndipo pane kutsungirira nokutenda kwavatsvene. Yes. Amen. Amen. Saka zvaita maRoma manje, vapostori vaJesu vakanga vaine munondo unonzi shoko raMwari wavaiuraya nawo vanhu kuti vafe kuzvivi. Yes. Ndobva vaRoma vagadzira munondo uri fizikawo, ndobva vauraya vadzidzi vaJesu nemunondo. Saka ndo zvakanga zvaprofitwa naJesu izvo kuti muchavengwa nekuda kwezita rangu. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Number 11. Number 11. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira. Ndobva John aona chimwe chikara chichikwira. Remember, John ari kuti ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe. Zuva rashe yanga isiri Saturday ba. Nokuti mukaiti Saturday, shoko rinokudonhedzerai pasi. Nokuti pane parinozoti zuva rashe rinouya usiku sembavha. Saka Saturday inouya usiku sembavha. Ndo pakarasika hama dzedu pazuva rasha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Chakanga chine nyanga mbiri segwayana. Chakanga chine nyanga mbiri segwayana. Chikataura seshato. Ndwa. Chinodisguisa paappearance. Chinoita segwayana. John anonongedzera Jesu atarirai gwayana raMwari. Yes. Hey. Icho chakuuyawo sei manje? Segwayana but kana chotaura seshato. Yes. Shato ndiani? Satan. Watu kwachoona undaona wai. Kuna watu kwachiparidzwa wanoenda paridzwa kwa Jesu. Ati pamashoko manje ndiye shato. Vanogona kutouya vachinzi vafundiswa Mwari asi pamashoko ndiye shato.
Haleluya. Amen. Saka chenjera vanhuva vanouya segwayana. Yes. Hey. Saka Pauro anoti vakadaro vapostori venhema vanozvishandura vanobata nekunyengera vachizvishandira vachizvita sevapostori vaKristu. Oti hazvishamise nokuti kunyange naSatani anozvishandurawo achizviita semutumwa wechiedza. Amen. Hallelujah. Kuda kuti Satani anomasquarata as an angel of light. Yes. What is light? Jesus says, I am the light of the world. Ndini chiedza chenyika. Saka zvikati Satani anozvishandura achizviita semutumwa wechiedza, ari kunzi anozvishandura achizviita semutumwa waMwari. Hallelujah. Amen. Saka baba wedu vakamuona vakaenda sangana naJesu. Andi nditange sangano. Vakasangana naSatani anga akazvishandura achizviita semutumwa wechiedza. Vakatanga sangano rakura kwazvo rine mukurumbira iye zvinezvi. Hallelujah. But pamashoko manje ndopaunozoona mutsauko nemashoko ani aJesu. Chinotaura senyoka. Amen. Amen. Yes. Chinobatana masimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Masimba acho akafanana nechikara chakatanga. Chinomanikidza nyika nevagere mukati mayo kuti vanamate chikara chekutanga. chiya chakapora vanga raiva kuchiuraya. Yes. Hallelujah. Amen. Bata mashoko ekumanikidzwa. Hey. Varume vanhu vanotenda kuna Jesu, chenjerai nguva yatirine. This is dangerous. Ukaona apa wotsvedza apa hakusina recovery. Hallelujah. Amen. Ukaona watsvedza apa hakusina recovery. Saka nyaya yakudiwa varume yayekuti munokoshesa zvipi, zvenyama here kana kuti zvemweya. Nekuti kana muchikoshesa zvenyama apa amubuda unonyepa ndokusimudzira maoko kudai. Hallelujah. Amen. Yes. Number 13. Yeah. Chinoita zviratidzo zvikuru zvechikara. Saka ukaona wakuona mamiracles usangofunga kuti paitwa miracle pana Mwari. Chikara chinoita mamiracles makuru zvokuti chinobudisa moto kubva kudenga pamberi pavanhu. Miracle yakadaro inotyisa here. Yeah. Yaitwa panyika pana pamoto waburiswa kubva kudenga. Uswata papuwa. Ndosumuka ndokutaura kuti hasi munhu waMwari. Munondouraya nokurova ivi. Hallelujah. Amen. Zvinoitwa nechikara izvozviya. Yeah. Chinozviita. Saka 1906 chakaburitsa moto kuAzusa kuAmerica. Hallelujah. Amen. Vanhu vakapenga vakati uyai muone munhu waMwari. PaPentecost Azusa Street 1906. Vanhu vakanyengerwa pasi rese rekatenda nhema ulai. Hallelujah. Amen. Kune Pentecost ngani? Kune kuJerusalema kwete kuna Azusa. Andida kutaura kuti Satani kana achiita zvinhu anoita exactly zvinoita Mwari kudai. Mwari akaita Pentecost paJerusalema, mweya mutsvene wakaburuka. Kune wakaitwa Pentecost kuAzusa, mweya mutsvene wakadivutiko ukaburuka iko. Amen. Uku kwakanzi naJoni, ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi anouya shure kwangu achakubhabhatidzai nemweya mutsvene nemoto paJerusalema. Ndobva mweya mutsvene waburuka, ndimi dzinenge dzemoto dzikaonekwa. Pana Azusa ndobva mweya mutsvene waburuka, ndobva moto waonekwa. Vanhu vakati ndiMwari. Kusvika nanhasi ndopakatanga inonzi Pentecostalism, yekuti vati tiri maPentecost ana FM, tiri maPentecost akatangira kuAmerica. Hazvina kumira mushe zvinhu izvi. Hallelujah. Amen. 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 Yes. Chinonyengera vanogara panyika. Chinonyengera vanogara panyika. Nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite kudai. Pamberi pechikara. Pamberi pechikara. Chichiti. Kuna vanogara panyika. Kuna vanogara panyika.
kuti vaitire chikara mufananidzo. Vanofana kuitira chikara mufananidzo. Chiya chakanga chine vanga. Chiya chakanga chine ronda remunondo. Chikara ra. Chakakodzwa nei? Nemunondo. Chakakodzwa nei? Nemunondo. Kupi? Denga. Hey. Ndakanzwa mavafundisi vanodudzira shoko irori vachiti chikara chikutaurwa panzi ndipopani akambopfurwa mamuko akanziva achida kuasasinetwa ndoda saka ronda racho rakazopora ndo chikara chaitaurwa handizvo makataurwa siri izvo ronda radudzwa kuti ranga riri munondo. Munondo chii? Shoko la Mwari. Saka akakundwa neshoko la Mwari ndiani? Satani. Kupi? Kudenga. Verenga chapter 12 nokudza kuti kudenga vakamukunda neropa regwana uye nekupupura kweshoko raKristu. Saka shoko raKristu ndiye munondo ndo akakwadza chikara ichi. Saka chakabva kudenga chiine vanga ndobva vanga racho rapora chapa nyika ndobva nyika yashamiswa ikatanga kuteera chikara. Hey. Hallelujah. Amen. Yes. Number 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya. Chakapiwa masimba ekupa mufananidzo wechikara mweya. Kuti mufananidzo wechikara utaure. Mufananidzo wechikara utaure. Chirayire kuti vose. Chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Amen. Amen. Yeah. Kuramba kuti hakuna mareferensi vanile munofa. Hallelujah. Amen. Yes. Chinomanikidza vose. Chinomanikidza vose vadiki nevakuru. Vafumi navarombo. Vakasununguka nevaranda. Chinomanikidza china basa kuti ndiani? Kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pauma yavo. Kuti munhu arege kuvapo unogona kuzotenga kana kutengesa. Asi iye une chiratidzo. Zvichaitwa neane chiratidzo. Iro zita rechikara. Chiratidzo ichi izita rechikara. Kana chiverengo chezita racho. Kana kuti chiverengo chezita rechikara, nhamba yechikara. Saka chiratidzo ichi izita kana kuti inhamba. Yes. Saka nhamba iyi izita rechikara. Vanhu vacharambidzwa kutenga kana kutengesa. Hallelujah. Yeah. Amen. Amen. Ndinoda kuti ndingokusiyira mashoko aya ufunge wega kana uri muKristu. Announcement iri kuitwa yezvinezvi yakatanga kuitwa navice president, yakatangwa napresident wedu. Vari kugwaya shangani vakapa announcement yekuti haumanikidzwi kubayiwa, asi ichasvika nguva yokuti kana usina kubayiwa haupindi basa. Yeah. Kana usina kubayiwa haukwiri futuko basi. Saka woona kuti ungadii. Nomba president wapedza, vamwe vakaombera, vamwe vakapururudza, vamwe vakangonyararawo, asi havana kuziva zvazvaireva. Hallelujah. Amen. Musi unono marimozva vakataura president vakati hakuna munhu asingabayiwe. Hallelujah. Amen. Hakuna munhu asiri kuzobayiwa, asi hatimanikidzi munhu kubayiwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nozuro ndakataura nemwe hama yangu pana, yanga iri palive inosenza kwa TM, yanga ine live ye2 months. Saka live rakapera nezuro ndobva adzokera kubasa kwa TM, zvikanzi ya maita zvakanaka inyu madzoka, tipei kadhi rekutaudza kuti makabayiwa. Handina kubayiwa, zvikanzi tine directive from above yokuti kana munhu asina kubayiwa basa hapana.
kwakutodzokera mumba akatouya pana zvikanzi ndo zvaitika. Yes. Ndikati makanzi musatya anouraya nyama. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndakaona mumwe munhu nezuro ndagara mukombi kudai yezupo achichema chema zvikanzi una meseji tare meseji ndobva ndaverenga meseji yaiti every worker wezupo kana asina kuvaccinatwa no basa, kana wanga ine mushini wedu wematape cards dzosa, kana wanga ine ticket book redu di dzosa, kana usina kubaiwa basa radi rapera. Shoko riri kuti chicharambidza kutenga kana kutengesa kune vose vasina kugamuchira maki yechikara. Saka mubvunzo wangu anda kukusira ndekuti injection yedu iyi neshoko iri zvakamira sei. Ndakanzwa vice president ndo vakatanga zvikanzi pachipazwa misika yevanhu kumbari zvikanzi we are going to adopt a system yekuti no vaccination notable. Amen. Amen. Ndoba president vadzokorora zvikanzi ye zvino tiri kuenda kumbari tikuenda kwaputare kuenda kurengi nemwe misika yose toda kubaya vanhu vese vanotengesa pamusika. Kana usingabayiwe unoda kutengesera hanhu usina kubayiwa hautengesi. Tora mashoko iwayo wotora shoko iri woenda mumba mako unogara pasi wofunga kuti zvinorei. Haleluya. Amen. Apa ndapedza newa saka kana chakurambidza kuenda kubasa kuzupuko kunoshanda kana kupi kana kwa TM unozobvumirwa kupinda matemu macho uchitenga. Haleluya. Amen. Kana usina kubayiwa unogona here kunocrossa border kuenda kunohodha muSouth Africa uchidzoka kwete. Ndangoti izvinhu zvatakatarisana nazvo izvi neshoko raMwari ongororai kuti zvakamira sei. Chinhu chatiri kurwa nacho ndechenyama here ungatoda kutobayiwa nhomba kutonzi chwa kudai kuti udzivirire chinhu ichi. Chinhu ichi ndechenyama here chokutoti tingatopfeka masiki kuti farano tida kuchidzira ndechenyama here chinhu. Haleluya. Amen. Uri kushanda very soon iri kusvika kwako iwe wakaniteerera kubasa kwako kana usina kubayiwa basa riri kupera. Ende kana basa rapera ucharambirwa kunotenga kwako. Amen. Amen. Rega ndikutaurire ucharambidzwa unotenga kwako. Kana warambidzwa unotenga kwako nekuti watadzi bayiwe ndiri muKristu anokuinga Satani oti zvinogona kuwanikwa kumashopu echibhoibhoya zvauri kuda zvokudya izvo but utanga watonyora shoko romba rati do not pay a bribe. Yes. Utoona kuti panapa kwakutofa ndakatarisa vana hey varume ndo nyaya yamakatarisana naye. Vaya vanokoshesa upenyu hwenyama kuti ndikabuda basa ndozoita sei nyika yakaoma kudai iyi yakakumirirai. Saka saida weda basa wogamuchira Satani woziva kuti upenyu husingaperi zvavharana kana kuti worambidzwa kusenza woramba uri kuna Mwari kusvikira uchitourayiwa kudai. Haleluya. Amen. Musafunga kuti kutamba ndopaona kuti vanhu vanotenda here baba. Zimbabwe yakambonzi seChristian country ndopa takuda kuiona baba. VaKristu ndozvamakaudzwa kuti mukangogamuchira izvozvo chete zvavharana. Saka ndakuona kuti izi Zimbabwe a Christian country iri shokweni. Urambidzwa kuhodha weuzotengesa oparo pari kuraramira vana apa.
akuno sipera what hayi alright oh bye. Hallelujah. Amen. Zvakanaka kubayiwa. 1 Peter chapter 4. Asi tinotya nenyaya yeshoko iri. Yes. Atichaziva kuti zvii zviri kuitika. Yes. Shoko rati chicharambidza vanhu kutenga nekutengesa. Yes. Vasina kugamuchira mari. Tobva taona kuti kana usina kubayiwa utengesi. Yeah. Saka izvi neshoko raMwari zvakamira sei? Yes. Akuru kubvunzawo. Yes. Zvokutoti kana muchienda kunotaura munongotaura kuti anga achitobvunzawo. Yeah. Kuti zvamuri kuita zvakuru neshoko rakanyorwa iri zviri kuti. Yes. Hanzi ina Peter. 1 Peter chapter 4 verse number 1. Hey. Since Christ suffered physically, you too must strengthen yourselves. You too must strengthen yourselves With the same way of thinking that he had. That was in Christ. Because whoever suffers physically is no longer involved with sin. Yes. Watambudzika panyama arega zvivi asada kugarika panyama apinda muzvivi. Apostle Paul says, anoda kushanda panyama kuti atambire mari adye dumburizare apinda muzvivi. Kuda kuti wagamuchira market ka kuti uende kubasa unofana kuigamuchira. Ukaramba kuigamuchira haushandi. Ukasashanda hauwane chekudya. Saka ukashaya chekudya nyama inorwadziwa. Inotambudzika. Hallelujah. Amen. Ndio mashoko andaida kungokutaurira iwa. Yes. Andina kuti musabaiwe. Ai. Ndati shoko raMwari ndo zarataura. Saka inini shoko iri ndinoona ndakatenda manje. Because muno ndine freedom yekuchoose religion yandoda. Saka ndakachoose iyi. Amen. Saka kuto inini wacho pachezvangu kutobaiwa handimanikidzwi. Nekuti mutemo usati wagadzirwa unoti ndimanikidzwe kubayiwa hausati. Amen. Saka kana usipa handimanikidzwe handidi. Undobayirwa wese ndorwara. Ndongondibaya ndorwara. Hallelujah. And handina basa rekwatiyema ndabasa rekwaokei. Kwakuti zvauzanza upinde basa ndagara ena handitoshandi. Ndakapedzera kushanda 1996. Shanda kusafeguard. Chikoro che level ndainacho makore wayoti kwaona wapasa 6 levels. Uine chirungu nemedzi waiwana basa repamusoro pandakaona rechigadi. Amen. Hallelujah. Kubva ipapa ndaushanda kusvika nhasi. Asi ndiri pana. Hallelujah. Nditoparidza shoko rani. Ndosati akanosa kubayiwa ushandi kushanda chi kupi. Regedzai nokundibaya ndiregedze kushanda. Iri randiri kushanda iri harida akabayiwa iri. Roda akatenda. Iri randiri kushanda iri. Wangu murungu anoda akatenda hadi vakavaccinatwa. Saka vane varungu vanoda vakavaccinatwa emaende kumabasa. Hallelujah. Amen. Mukaregedza kuvaccinatwa mushandi varume munouraya vana. But Kristu manje motoziva kuti kuna Kristu hatichatotauri nezvake. Hallelujah. Amen. Yeah, tinotaura mashoko akanyorwa nokuti munhu wese ari panyika pano akabvuma kuti iri shoko rani raMwari. Zvokutoti kana His Excellency vandoribvuma kuti shoko rani raMwari. Zvino Mwari ndiye ari pamusoro pei pavose ndiye akasika denga nepasi. Kutoti Zimbabwe itongwe nevari kuitonga yakasikwa naMwari ndiye akatovati vatonge. Saka iye mukuru manje ndiye wandakatenda inini. Saka haizvizvi haiwa. Hallelujah. Amen. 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 Ndo mashoko andati ndingotaura nemi mashoma iwaya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndoda kuti undiverengere mashoko ari pana Genesis chapter number 27. Ubve nayo pa verse number 25.
kana wakwanisa kusvika paverse number 29 uzosvika ipapo. Hakuna coincidence akadaro dzekuti shoko rakati chicharambidza vanhu kutenga kana kutengesa vasina kugamuchira maki. Pemba pawa situation kuti kana usina kubayiwa uende kubasa. 27 verse 20. Genesis chapter 27 verse 25. Verse number 25. Yes. Isaac said, Isaac akati, bring me some of the meat. Unza imwe nyama yawauya nayo. After I eat it, kana ndapedza kudya, I will give you my blessing. Ndozokuropafadza. Jacob brought it to him. Apa ari kuunza nyama ndi Jacob. Yes. But Isaac ari kuti ndiri kutaura naEsau. Yes. Ndiye ari kutiunza imwe nyama. Ari kuti ndiani? Ndi Esau. Yes. Asi ari kutaurwa naye ndi Jacob. Jacob, yes. Saka akuunza nyama kuna baba ndi Jacob. Yes. Zvokuti apa paakuropafadzwa Jacob. Yes. Panzvimbo yaEsau. Yeah. Hallelujah. Amen. Yes. Jacob brought it to him. Jacob ndomba aunza nyama kuna Isaac. And he also brought him some wine to drink. Ndomba aunza ne wine yekunwa. Pari kuti nyama ne wine. Yes. Verse number 26. Yes. Then his father said to him, Ndomba Isaac ati kuna Jacob, come closer vuya padhuze and kiss me, son. Hey. Nyaya yekukisa ina kutanga nasi. Yes. Asari kukisa baba ndi Esau. Yes. Jacob. Baba wanati ndiri kukiswa na Jacob na Esau. Asi ndi Jacob. Yes. Hallelujah. Amen. Pakisi baba. Yes. Baba notangira mutsara we blessing re. Yes. Tsanira page ndikise. Yes. Verse number 27. Yeah. As he came up to kiss him, ndopa Jacob auya kuti azokisa baba. Isaac smelled his clothes. Ndopa Isaac anzwa munhuwi wehembe dzaJacob. So he gave him his blessings. Akanzwa munhuwi wehembe. Yes. Sanga akapfeka nokuti anga apfeka hanzu ewe. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Ndopa anzwa munhuwi. Yes. Pakukiswa paya. Yes. Ndopa amuropafadza. Yes. Amen. Yes. He said, in your blessing. Open quote. The pleasant smell of my son is like the smell of a field which the Lord has blessed. Anzi kakunuhirira. Yes. Kemweya wemwanakomana wangu. Yes. Kakafanana nekemunda. Yes. Wakazodzwa naMwari, wakaropafadzwa naMwari. Yes. Iwe inzwi wakayo. Yes. Kunhuhwira kwemweya wemwanakomana. Yeah. Kwakafanana nekwemunda. Yeah. Wakaropafadzwa naMwari. Yes. Munda. Yes. Amen. Amen. The blessing you. Yeah. Remember, ari kuropafadzwa ndi Jacob. Yeah. Jacob ndiye Israel. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Dear kunzi pana Exodus chapter 4, Israel is my firstborn son. Yes. Israel is firstborn ya Mwari. Yes. Mwana komana wa Mwari. Yes. Ndiye ari kuropafadzwa pana. Yes. Saka kanhuhwiriro kake kakafanana nemunda. Yes. Verse 28. Wakaropafadzwa naMwari. Saka Paul anoti isu yes. tiri